number 15 from verse number 1, I'll read. Samuel also said unto Saul, the Lord sent me to anoint thee to be king over his people, over Israel. And now therefore hearken thou unto the voice of the words of the Lord. Thus says the Lord of hosts, I remember that which Amalek did to Israel, my God, how he laid wait for him in the way when he had come up from Egypt. And now go and smite Amalek and utterly destroy all that they have, and spare them not. Let me repeat that part. Now go and smite Amalek and utterly destroy all that they have, and spare them not, but slay both men and women, infant and suckling, ox and sheep, camel and ass. Let me go to the book of Deuteronomy chapter number 27, from chapter number 25 from verse number 17. The Bible reads, remember what Amalek did unto thee by the way, when you were come forth out of Egypt. Let me repeat it again. This is the word of God. This is God is telling Israel. And he is saying, remember what Amalek did unto thee by the way, when he had come out of the Egypt, how he met thee by the way, and smote and in the most of thee, even all that were feeble behind thee, when thou wast faint weary, and ye feared not God. I am prophetess memory Matimbire from Daughters of Virtue, that in your prayer group. Do not forget what the Amalekite did to you. Do not forget what the Amalekite did to you. Israel, Egypt for 40 years, and the challenge ya winayo, and the poverty ya winayo, and the Amalekite, ndokuvagarira panzira, ameno kana paina
ndodzokerere Ijipita vana baba nana mai, ndodzokerere mukulonja vana baba nana mai, ndodzokerere zvekare kuita single mother vana baba nana mai, ndodzokerere zvekare mukuita ngomwa. The devil is a liar. Apaiperi rangu rinota maamaleka kata mudarike Moses hakuna kwa unoenda amena kana paina arikundipfumira nane arikuti prophetessa pane zvakandigarira panzira aprofetessa ndatarisana nedigrii rangu apane zvakandigarira panzira aprofetessa ndatarisana nekunodraivha mota yangu apane zvakandigarira panzira ndakutoona muchato apane zvakandigarira panzira. The devil is a liar. Mangwana tiri kudaana Moses anoti Ijipita andikwa kwatiri kudzokera wakajaiswa iwe Amaleka daindaita vana vanoti handidzokere mukulodya. The devil is a liar. Adaindaita vana vanoti handidzokere mungomwa. The devil is a liar. Rabashota raraboha ribrasoto pahaya. I feel like praying. I feel like praying. Bible sokoramare inoti Moses ndokuyenda padombo andikapouzata andende kapruzete era bakatsuma mundeka pohaya ndokusumudza maoko zvaimirira prayer ndokusumudza maoko zvaimirira kutaura nedenga vana baba nana maya zvakatigarira pamberi hazvifaniri kutidzosera kumashure vana baba nana maya zvakatigarira pamberi hazvifaniri kutidzosera muuranda pana amai mangwana vanoti ndiri Mozisi wanhasa ndauye kuzotsumudza maoko era vashotararamohoya ribrasotopaha andika proushatea era vasutu ya mahanda ikatararabosha. I feel the anointing. Moses ndakusumudza maoko ndokuti kuna Joshua iwenda unorowa hondo ini ndakasumudza maoko vana baba nana mai mangwana hondo ngeya prayer pane mudzimai ari kufanira kunosumudza maoko kuti Mwari tarirai maamaleka andigarira ndakuenda kumuchato tarirai maamaleka andigarira ndakunonyora O level tarirai maamaleka andigarira ndakuenda kupromotion andiziye kana ndina ana mai vandainga pazuva ranhasi andiziye kana ndina ana baba vandainga pazuva ranhasi andiziye kana ndina Zimbabwe ndina South Africa Mozambique America ayavoshata mahoya andiziye kana paine wandainga. We are going to pray eravashita mahoya paiperinota Moses waiti ukasumudza maoko Amaleki yaikundwa pane wandauya kuzenkareja zverudzi rwekwaAmaleki zvinokundwa mupreya zverudzi rwekwaSokomurewa zvinokundwa mupreya zverudzi rwekwaMasinge zvinokundwa mupreya daindaita madzimai ari kutenderana nene Moses aiti akasumudza maoko vavengi vaikundwa hondo dzaikundwa zvikwangwa zvaikundwa mweyengozi yaikundwa COVID yaikundwa pane madzimai mangwana ari kufanira kunosumudza maoko ayavasotararaboha eravakatararabosita apresotopahaya andindikaprouzata apaiperisokora Mwari
nzira zvikanzi naMwari ndazvirangarira zvinoda kugadza ndakupa simba enda unorova muAmalekite wese mbudzi mombe dongi wairova mucheche ari pazamu rova aya mashatararavo vanababananamaya atirwa nenyama neropa mangwana patiri pagomo tinorwa nemwerime muchadenga chese cherudzi rwakwaAmalekite vanababananamaya mangwana tine zvombo zvepamweya chese chakandigarira azizi rakandigarira mweya yezvikwambo yakandigarira mweya yerudzi yakandigarira hondo dzerudzi dzakandigarira ndauya kuzoparadza. God has given us the permission. God has given us the anointing. Anoti uraya so chese chawasangana nacho chero hwai chingonzi ndeyekuAmalekite uraya usaregera ameno kana paina ari kundibata kubhuku yaJudges usakanganwa zvamakaitwa nevaAmalekite maiti kana muchinge magara ivo ndo vaiuya kuzokohwa vaiti kana uchinge washanda ivo ndo vaiuya kuzokohwa ivo ndiwe wekuvakaimba smallhouse ndouye kuuya kuzogara. The devil is a liar. Aravosita mahaya andiri bosata maha. I feel the anointing. Amena kana paina ari kundinzwa vanababananamaya yandakatumwa ndeyeprayer vanababananamaya yandakatumwa ndeyemabvi vanababananamaya akukunda kuri pamabvi namabvi tinokunda hondo pane mudzimai wandiri kuda kuti asimuke zviri kufanira kupinda muprayer varipo vakakugarira vari kutaupa darikapa varipo vakakugarira vari kutaupa yambukapa varipo vakakugarira vari kuti haukuenda kukenana varipo vakakugarira vari kuti hauyambuke bhodha varipo vakakugarira vari kuti haugraduate varipo vakakugarira vari kuti haumubate mwana varipo vakakugarira vari kuti haugare nemurume varipo vakakugarira vari kuti haurarame. The devil is a liar. Mangwana uri Moses ari kusumudza maoko mugomo ayarararabosha eramababakateraraboha andinda kabraushata usakanganwe zvawakaitwa naAmalekite usakanganwe. Moses zvinyore kuitira generation ichazvarwa ngaisakanganwa zvakaitwa madzibaba ekwavo nemaAmalekite. Amai musakanganwe zvamuri kuitwa nenhamo. Amai musakanganwe zvamuri kuitwa nekulonja.